nenhorondo yese yataurika ndizvo. Mufi apapo haana chaakataura, wakati inini mare dziriyo handichadzizivi. Rekwajemo chochizvese chichemo hekwetiri chekuti taida kuti timbopinda hemushango. Ngekuti kwetaihamba mufi wedu unoti ndinoda kutaura zvendinoda hama dzangu dziripo. Saka pawazokorera kutaura ngei. Zvotano zvakanaka. Zvofonera pamaposa. Pamaposa rekwajemo ari kuti ngatimboita herira timbopinda hemushango. Akati isusu hatiripo ndizvo, ngatiende. Cheta tichobaya mwana mari jeni. Tabaya mwana mari jeni. Tichosvika. Chiremba uchoitawo zvake zvaakaita papo. Aitawo choti panapo chotana kudzaone mazita ena akataurwa yani. Zvochobuda zviri zvozoito zvitoda wakatuma vanhu akauraya pakatorwe ngazi nerurimi. Zvikaiswa kumabhizinesi kuti mabhizinesi ake adini asimuke ndiwo. Asi haasi kudini kuite kuuraini ndega. Regani kuti tidzoke mumashure picha vasori. Pa 312 mufi wacho wakatobvunza kuti pane anhu endataura akandiuraya ashanu aya. Ari kutsangurira noumwe here kuti uyu chidoko kuita kuti aya aziye chawo chikamu. Hama dzemufi murebwa maposa yakati iwo uri kumira ne312,000 yako chakucha. Aya wapano yatoacha tinondodawo nguva yacho iyoyo. Right. Saka kwetakazoenda musi wa 12 February kana mari jeni. Mufi wakatsanangura futi maringe nehama neanhu akamuuraya kuti ananhingiwo tikagutsikana nazvo. Pakazobatwa mukadzi wakaurawa uchopishwa kune unozwi John Kangai wakafire kujera ngendaa iyi. Zvingazi ndiye wakazomuite kunga kakusairirwa kuti ndiye waite wapishe mhato. John Kangai uchofire kuri? Uchofire kujera. Uri kutozwa wapena kuti muchazomuripa sei nenhau yekuti mayake akauyawo mumushongo otozombara kwakuzobarawo yena John Kangai were apena kanhorondo kacho karipo kuti haanasi kuzikane panodini paanobva. Right, mufi uchobatwa. Mufi abatwa akatangodaidzira kuti mai angu ari pari, uchodaidzwa ngezita mai acho. Ngazi panapa. Uchozozwi pana mai nini Roda. Ethel. Roda ndiyo akazwa hapana. Ethel uchozoti ndiri pano. Ari apo abuya. Simukai. Uya mberi. Ethel akati ndiri pano. Ngazi uya apo. Mai zvakanaka were kuti hai. Naamweni hangu anaenywana zvakanaka were kuti ndiri kuramba ndakabatwa zuva ngezuva ndenge kutakubata ngobwechonoda ndakubata ngobwechonoda. Asi hapana chimwe chekudini chiri kuhamba. Murebwa maposa ndichazomushwapura ngekuramba mwakandibata pasina chiri kudini chiri kufamba. Iwewe happy uchadaidzwa kuti happy unonga kuti happy. Zvozwe mugirawo adaidzwa ngezii uye mugirawo ipocho uyo chotanga kuti iwo ndinoda kutenda ngeeffort yauri kuisa ikuda kuti nyaya idini isvike pakupera. Asi dai waindozoshingirira kuti dzese nedzaana angu nedzaamweni dzedzenidzo musvike pakubhaze mugwazo inei zvione kumuitirai zvakadini zvakanaka. Ndipo parama hino munodenyi kuti mai kuroye hekeona mai akapishwawo unoti mai kuru. Mai kuroye munodenyi kuti zvimuitire zvakanaka tione kushanda teiziya kuti munodenyi. Mai kuru akati hepi uyapa unditi sorry urawa kwamakaita ngehama dzangu. Hepiwo choti sorry. Ati sorry mufiwo choti ndinode ng'ombe dzangu nhanhatu. Nhanhatu ndokuti nganiko? 6. Right. Nekongo mozoisepo nenyi nejira. Asi hama dzangu dzichazobhuyawo zvedzinodini zvedzinoda. Ndichoti tenderuke kuende kuside reshenyi rehama. Hama kutati muchade kuchaje zvimweni here pane zvamakachaja apa kana kuti murudo kurilaya nezvetakazweyo kuya nei. Akati isusu takatobhuya zvakadini zvakapana. Tikati saka zvakadini zvakanaka titore masoko aya tiende nawo kuri kuZimbabwe. Tiende kotaure mafambiro takadini etakaita. Ndombosiyira apapo ngera Jesu. Pamusoro uyu pamapato mairi arapa pane zvemunobvisa here kana kuwandudzwa pane zvataurwa. Tapedza ndikumbirawo pfungwa dzenyu vanhu vauya koteerera mutipowo pfungwa dzenyu. Mapazwa here mutipowo pfungwa dzenyu tizwe nezvemunofungawo maererano nenyaya apa akamangara tangai kana akamangara
Kwazi pane chinobviswa here pane zvataura mupurisa kana kuti kuwedzera? Tangira kuti ari kurwara, ari kushupika. Ndingati ndozvemene mabuda zvakaita handifungi kuti kuna wakapokana nazvo kubva pa atakazopedzisira ipapo. Takangoda tindoti zvatazwa ndizvo izvozvo. Mati daisai amweni anhu azwi Marondedzera vaitewo. Teshe takangoda takagutsikana kuti zvatabata ndizvo izvozvo. Handifungi kuti chimwe chakazodhiskaswa kudi chodo kuende mberi. Kuchengwa kuchizwa padare. okay pane umwe here okay masesas takumbotitangira muvanhu tatangira mu okay Side rekwa ndinza kuti anzi mune anything here pamusoro yemutape taikumbira mutape sezvo pamusoro yemutape taikumbira kuti sezvo matisanganisa semhuri kwamaposa nerekwajiyamwa taida kuti tizive kuti vanana jiyamwa kana wakaitenda taikumbira mutape mutibvunzira kuti vanana jiyamwa kuti nyaya yanyu muri kuitenda here yakaitika aitenda chataikumbira pamberi penyu mutape taikumbirawo matenda ndaa vanhu vekwajiyamwa hanzi muri kuiziva here nyaya yenyu yemakaita muri kuiziva here nyaya yenyu yemakaita kana yakaitwa nemadzibaba yanyu kana yakaitwa ndimwe vamwe vachiri kurarama muri kuiziva here muri kuitenda here vana doda ndizvo jiyamwa mwoyo ngewenyu. akomana ngatibetserane Handioni kuti pane chatingarekete chimweni. Tinozvitenda. Hapana petakambopikisana nekuti Aya ari kuchiti panode kachipeneti. tazvizwa. Chekutanga tambopingura mambo ati munozvitenda here. Alright. Tinozvitenda kuti hongu ndizvo. Izwa yakomana. Kuti wamatenda nda. Handizivi matenda ndacho pangave nekuti here anobva apa kusvika apa. matenda ndani Ngekunoti- nekuziya zvinhu zvenyu zvemakaita nemakurire zvakaita matenda ndaa kuti atenda ndaa kuti takauraya mwana wekwenyu tikambisa rurumi tikamusveta ropa tikamudai tikamushandisa kudini ndo zvinodiwa pa oda tinotenda kuti takauraya mwana wekwenyu amaposa $20. Kutenda nyaya yakaiora Rinozwi shere neihombe painyi. Akati rodhora rogolo kutenda zvinozotera zvinoda izvozvo zvichauya. Kumbotenda ndaa mhete. Ikonini atenda. Pane zvimuchada kuvambidzira. kutenda ndaa kuna chitakukumbira pane chataura mazita enyu mukatu noizi chitakukumbira semhuri kwamaposa kune wakajiyamwa hungu zviko zvinoti ndaya watenda takuda tichingotangira petakangosina papo kuti moto yavanana jiyamwa wakutangira ivo pakuroora kwavo takabva mupurisa takakutuma kodini kung'anga Kung'anga takaende kozwa kuti Mukunda Maposa mukadzi wekwajiyamwa wakaurawa ndiani, chiinyi chakaitika pakufa pake kusvike pakuzopishwa kwake. Ndipo patabuditsirwa kuti matenda ndaa ari kutenda ndaa yawo yekuti akadini akauraya. Saka abuditsa kuti akauraya. Iye mufi wakaurayiwa. Iwewe mupurisa ndione yese yekuti kuti zvitone kupera zvekuuyu wakafa. Pakazwi panodiwei. Ndopetati mufi wakataura akati inini ndode 3 ng'ombe nedoro zvinozobikirwa kuri kai kwangu.
asi zvinodawo kuti kuzobviswawo chinyi ririmi nenyi nengazi zviya hama dzacho dzanga dzakuchidzadziswa papo zviri kuri azvisati zvanominetwa uchabatirwe kumhatso kwake kwaaigara padongo pacho apapo ochizobhuye kuti chakati changu chichiripo here kana kuti chakarashwa kana kuti chichiri kuexista here kana kuti hapasisina. Ndizvo here kwamaposa kuti zvataura uwowo ndizvo zvakataura mufi wenyu kuti panodiwa mombe 3 nechi zvaakataja nedoro uchoti hama dzangu dzozotaurawo zvedzinodini zvedzinoda. Ndizvo here? Alright. Saka pane zviri kutaurwa zvacho kuti hama dzangu dzinozotaurawo zvedzinoda, hama dzacho dzakataura here? Hama dzakataure kun'anga kwekutanga kwetakaenda kusizi kukwanise kutaure mufi zvaaida. Mufi wakati wotaure, hama dzakataure kune n'anga yekutanga, mufi haana kutaura. Kun'anga yechi2 mufi ochotaura, hama dzochoti takabhuya karetu ino. Saka n'anga iri kuteedzwa ngeipi? Ngeyechi2 here kana kuti ngeyekutanga? Right. Chiri kuitika kuti tiri kusanganisa masoko akabude ino nezvakabude ino, tsanangudzo dzacho dzese hapana changa chakadini chakasiyana. Chakazondoitepo musiyano ngechekuti ino mufi haana kutsanangura zvaanodini zvaanoda, ino saidhiro mufi wakatsanangura zvaanodini zvaanoda. Saka ngezvekuti tichionesana kuti tiri kuchiteere gwara riri kana kuti tiri kudini kana kuti tiri kutora zvese kana tiri kudini. Ake ndidzodze kwamaposa. Taungopinza mwana, tikopinza mwana. Wopinza. Taura then after Mr. Mashawe and Sarah. Ngati dai ndiri kuzwa kunga zviro zvakaita kunga zviri kuti moenda ino kochajiwa ngevanozwa, mozoenda ino kochajiwa ngowakafa. Andizviri masoro izvozvo. Saka inini ndakuda kumboti bvunze, ndichabvunza kwese ekwamaposa kwemwakanasa kuona kuti zviro zvenyu zvakajeka ngekuri kwese. Thank you. Kwese kwakajeka, asi kuti ava vakubvuma kwavakaita hosha ndokwaakazi unoda kubvisa mombe 3 nepombo nemhuri yokubvuma kundiuraya kwamakaita, then mozondimutsa ndochizokutsanangurai zvekuita vakumba kwavoko. Ng'ombe dzingedzekutenda ndizvo here mana madzibaba pemwakazounza Kulipa kutenda kutenda kwete kulipa vakatenda kuti takakanganisa takatizuraya. imimi kuti muzosvika papoindi pamusoro kuti muzosvika papoindi yekufuna kuti no paya taide kumboya kupinda futi musango, zvakange zvadini mumusoro mwenyu nekuzwa kwenyu mashoko angati zviro zvinezvi ange zvekwajiyamwapi nekwamaposa tese tichapindemo munyaya yanhu ana ataurire futi nemitemo yapazwa maposa ndaida kuchizwa zvakaita kuti ngatimbopinda zvitinyakozvisa nechekuti kazhinji panoripwa mufi unofanira kuti ataure chiripwa chake. Saka kwemwakabva kwemwakazoenda takapinda kumuchengera ngekuri takazofara kuti takuripa munhu takashaishira, asi ngekugara nekuita kwemwazwa ndichiti zviro zvine zvange zvangwa maposapi naaningiriki najiyamwa ngezvenyika yese, asi muripo wekuripa anhu unodongorerwa ndimambo. Awambi ngoundozwi bukati iwewe wacho une hama yakafa, mari yako haipindi yanyamufa, yanyamufa iri pamberi yako iri mashure. Thank you. Nyamufa akati chiko Mr. Mashawe wakati ng'ombe 6 ng'ombe 6 ngadzekutenda muripo wakazoisa hehe hongo neharinganai ngati ndizvo wanichazobata idzi ng'ombe dzauya pamusoro toda kuti betserane kudaro
chinhu chinoitika pamunhu inga echibuda amusirimwi vanhu imimi munochaja machages ekuti hanzi ndakafa ita kudai. Amusirimwi akafa, muri kurarama. Chinhu chekutanga, nyamufa ndiye vanobuda echiti hanzi kundiuraya kwawakaita ndiri kuda mombe ngana dzakadai dzakadai dzakadai. Mwapazwa? Nedoro nembudzi nechakadai nechakadai. Iyena kurwadziwa kwaakaita. Apedza unobuda futi echitaura kuti hanzi hama dzangu dzakasara ndokumbirawo kuti muchaje masodzi. Masodzi, chinhu chinonzi masodzi chinhu chekuti mwana wenyu, kuchema kwamakaita mwana wenyu aurayiwa, ndo chinonzi machini. Kufundisana kwetiri kuita amweni acho arundoisa bhobho zvakandodai, asi kumboziya arundopinda mudare arundodai. Mwazwa ere zvetataura zvinozvi? Masodzi eoni ngatiboenda taura manje mambo ndaita paita nyaya yanzi ndazobonasa kuti saka apa pakutodiwa mari yekutenga maraptor 2 bhozi ndaona pakuchajwa mari inosvika zvuma $300 and something yerora chete. Izvezvi uri kusanganisa zvese rora yazwi 18,000 rora 18,000 komombe 45,000 handiti. Saka ndinombobvunza kuti panzirora apo nemombe kuzokalkulata yese kuzosvika kuma 300 something thousand apasato nemarriage ipapapo. Saka zvinoita kuti munhu akafa vanhu vakuchaja isusu vapenyu tasara takuda mari inosvika zviguma 300 something thousand. Saka tisikazororiba mambo. Inini mudare rino nyaya yakauya kunokuka haisi yekurodzana. Mazvizwa nyaya general zvaari kutaura arapa vaswa zvataura. Nyaya yakauya kunoku haisi riba yekurorana kana kuti yekudini. Nyaya iripo nekuda kuzwa mafiro akaita mwana wekwenye ana mutisi. Zvekurorana maposa zvekurorana zvenyu zvese zvimweni zvenyu munozozviona muri ikoko. Chedu kunoku tiri kuda kuzwa kuti wakafa sei nezvaanoda kuti abikirwe doro uye nekuenda kobvisa zvinhu zvaishandisa anhu kuti anhu aite chini mari. Ndizvo izvo zvekuti muri kuti chenyu masodzi nezvataura mufi nechi taurai panoripwa anhu ari mukati umo panoripwa munhu. Anditi munhu unochaja ere iye wakaurayiwa otaure chini zvaanoda kuti aripirwe zvione kupera. Nditi sareipo hama dzacho modini munochaja iye masodzi nei musadzanyirira vanhu nei chimwe chinochajiwa apa anotochaja because aya akatora aya akatora rurumi neropa raishandisa atora mweni kutochaja peyani kuti pemakashandisawo hama yedu mwechiti muitewo chini mari tokumbirawo pakadini tochionawo kuti zvinoitawo ere kuenzaniswa ndikuti mwaitawo mari mambo ko panzi gorosa rire 1,400 apa isi tiri kubatana hatisiyani napo. Order hatisiyani napo. Mudare mwedu techifamba tiri kufambira munhu wakafa. Iwe hauchajiba munhu wakafa. Ukachaja munhu wakafa munhu wakafa uchazoya peuri because iwe unonga uchiti hanzi zvisauye zvinhu zvai utochema kuti hanzi ndinoda kuti hanzi ndiuyewo mumba. Wakataura akati mai yake ndiroda ndizvo ndianani unozana ema nani unozana eta wakataura zvikazi mira apa wabvutsikana ere kuti mwana wangu ati saka ngatitange taita zviri kuda mwana zvimweni zvacho zvese tozozvichaja because techibva apa kana teiti hanzi techibva muno pari kuda kuenda kuzanzi paendo kobviswa rurumi neropa meni hatizivi kuti zviripi kuti zviri ndo bemunochitanga ipo nazvo zvenyu zvadini zvakuda notagero tichauriwa munechekutaura ndikatitangu order ndikatitangu kutanga
macharges mazhinji hangu nechitarisa kana kumasocial media president echitaura eshe anofanira kunge ari pasi pamambo ndo anogazeta kuzive kuti rora riri kutangira apa richienda apa. Ndofunga pane macharges amweni akatimbotaura president ekuripirana even ng'ombe dzataurwa dzadziri charge yakanaka ndo yakataura president kuti ng'ombe 6 nezvimweni. Saka zvimwe hazvo zvinozondobudawo mushure mekunge zvakuenderana nezvemataura zverurume. Si macharges mazhinji ezviripwa akazi akaita over inonga ari control ndichi ini pane pandaide kunge kubatsira panyaya yekuti roora mukomabhiwari ndateerera nyaya mzendo uti ndauda kuti totanga newa roora tidi munomba isusu ratozwi uchabe kuya kubhadhara ega roora munomu atikuida munomu order roora munomu atikuida munomu pakataurwa pakazi pana Thomas ndiye wezanani taurai ndiye wakazi hanzi yeo taurai uchange uripo wechimiririra mukudini kundiroora because ndiye wakazosara mukadzi wanga ari mukadzi wechini wenhaka uri paari taurai wacho ndiyo taurai wacho uye kuno kusaka chini ndiye une mukadzi wakauraiwa wacho wakakuwa nhaka pamusoro nyarare order uya kumberi uyu murume une problem pari kufambirwa mukadzi wake waakapiwa wenhaka haasiri kwendeyo haasiri kana kufamba haasiri kana kudini mukadzi wake wakabuda achibvunza kuti hanzi mwasiya pari murume wangu mwamusiyira chiini ndiye wendada kuti nditange ndataura naye maererano nezvimwe zvinhu zvese unotaurwa iro order mbomira ini ndichamupa hapana zvendakazota hapana wakwakaura kuenda sei amwe nechienda kun'anga iro kwandiri pacho manje hapana kana shoko narimwe bagakana zvakanaka panoshata mukoma titaurirewo tibetsere panyaya yetiri kutaura yake ngodzoka chinhu chimwe panyaya dzataurwa bhizisi dzemari apa ka kanzi vatenyu vachachaja mari dzavo vachazodini chazochadzwa yangu vapedza kuchajana navapenyu ozoenderana pakuti dzemutu ozobhata dzemutu ozoita zvirongwa zvese zvekuzobikana doro ari kuba kwachepo vapedza nevapenyu ndokuti programu yavo ifambe zvakanaka pane zvimwe azigori ndio zvakabudisa inini ndiripa kuti hai angaende kooripa here aya angaende kooripa sei mukadzi usikazi kurongwa mumusha mwemaori angange aroora mukadzi uyu amabvisawo kana kadoko ane mai akashaika aya iwona aya kuti ndiwo akafira ngemukadzi andisera chinhu chiri kutaurwa ka pari kutaurwa kuti hanzi apa tiri kufambira chinhu chekuti hanzi munhu wakafa sei ende chinhu chaari kudiwa kuzi hanzi aripwe ndicho zvimwe zvese zvekuzobuda kuti hanzi kunodiwa kuzi hanzi munhu aroorwe handiti kuti aroorwe kudaro hazvisisiri mudare mwedu kumira yanti hazvisisiri mudare medu zvakusaidi ndiwo iwona anoronga naega korona mapaswa vanoda kutaura kuti emwe pamusoro zviro zvirisimbuka ngezvekudai omwe imwimwi chimbedomba kwenyu mwene kourorana mapedza kuurana Halo, order. kuti nyaya inoitika hai ngekuti kwai hai azviitiba kuti ekwa uninaya ekwa jama atange koripira ekwa maposa asina kuroora amusati mapaonere panonzi pafiwa paya paya munhu asingazopedze kuroora kuti itai kanzato kuti muone uroore munhu uno utaire koipa saka zvakafanana neizvi anhu ekwa jama anofanira kuroora kwamaposa ozoende koripa
mwekuneka maziposa akupandidzana asati abhadharo yakurora okay taura kana mshana taura sara nyarara huku yo ruwa turabhurira pakumase just serious gatfambe tendende taura ndizvani pamusoro dare nesanga kana tiri panyaya dzakaita seidzi kuti tiregere kuzototi mangwani kutenderana sezvakaita yakazhanga takatenderana nawo kana iwo akatenderana nawo neza mune zvakanakanaka chaizvo. Ndode kumubvunzo kuti hai hamusati here mwambozwa pakafe mukadzi asikazi kuroorwa vabereki vacho kuti hatanga roreguwa kutaro kuti zviro zvozvizvo munhu afa asikazi kuroorwa achabvisi kumare. Hino izvi zvetinoda isisu ekumaposa isisu zvetinoda chizwai ngezvekudai ono kuita pesa dare rino nyamashi pera agumirepo ndipo apapo taakumirirai kwachiyama kuti auye kuroora mwana wedu atingashiri mare kana muripo wake waataura nyamufa toashira iye asina kuroorwa hazvisi munokondorwa nenyamufa munhu wakafa oda ngatiite zvinhu zvedu mune zvakanaka pamusoro chinhu chakauya chichimangarwa mudare munomu inyaya yehanzva dzenyu yakaurayiwa muchida kuzwa munhu akauraya nezvimweni because iri kunetsa uko imwe hamuna kuti mangarire nyaya yekuti hanzi haana kubvisa roora oda hamuna kuti mangarira nyaya yekubvisa roora hamuna chichemwakatimangarira ndicho ichocho ende nyamufa wacho wakabuda echitaura unozana ndiwo wakataura taurai wangu papasina akati taurai uripi ndiye munhu unofana kunge echindidini yombana taurai wakadzii tara wakazonofana kundiroora ndochotombomubvunza kuti maiguru ari kwaindoda kuroorwa zvikazi takatombobveyo kooroora pakabviswa mari yakoni mwana wavo maiguru anai vaibva akambobvisirwa kamare takatomboenda kooroora ndofunga pepa racho atori naro handisizivi hangu asina zvaakatendura ndewekonerero nemhuri ayaka ini ndiri mwana waku handisiwo kwajiyamwa basi ndiwo mai yangu zvenda kuzama kutaura kuti pakabuda iyo akatanga yemawirira nehama dzangu mozoita zvekuripa pakaroorwa koni pacho pane here zvakaitikepo ngatimbosvika indada muzwa kuti munhu wakambobhadharwa here matsvakirai uno kutaura kwenyuka kutaura nekupopota kwemuri kuita mukati umoka tinode pundutso yemazwi acho emuri kudzeya kuti tigone kubatsirika panyaya iyi kwete kungotaura undoti hatichazviapedza mbepedza ko paakafa katanga kuwa ndiani wakaita zvekuti asana kuchererwa here wakaita zvekutsakatika watanga kuwa ndiani mira watanga kuwa ndiani remufi amuna here something atina chitakapondiwa ngatikangomira zvakadaro mutangai kuziva kuti anhu ekwajiyamwa akauya echiti isisu tiri kurwadziwa ngemufi wakafa echitaurire dare kuti tiri kurwadziwa ngemunhu wakadii waakauraya iwona saka tiri kuda kubatsire kuti aya ati isisu tiri kunetseka ngemunhu watakauraya wekwawo nini isisu ngatichitaure mazano acho anoti tibatsire aya akatso imwambuya yosara yarara
Sara. Sara. Taura, ngopai Sara phone. Taura, Sara mbotaura. Ndikuti hai, ekwajama aya akabvunzwa kuti hai anhu aya munaziya ere? Akati aziya. Kuziya munhu kunga akadini? Akaroora. Saka ana kuroora anhu angatenge aroora. Zvendizoya hembo. Izvi Oda, hey. Ini ndikuti hai ekwajama muri kuona kukumirira nyaya yenyu panyaya yekuroora handika mukataziva kutanga maroora muzoendere mberi nezviro kwazvenyu. Anotopingura ipapo. Aya ngekwajama anataura aya namukoma wake Richard ndo anga akatorora maigura tiri kubhuya ngezvawana. Isusu hatikwanisi kuenda kooroora tiri mhatso imweni wacho waitozi murume wacho ngaanga ari. Izwai kwaende handiri kutaura. Isusu neaya tiri ekwajama tese asi mhatso dzinokona kusiyana nofunga mweshe munondobva kumadzinza. Kuna yeko makabana mukoma kuna yekwana bangu kuna haya. Isusu hatambi ngekooroora uwacho haitozi nyamufa murume wangu unofanira kunge ari chini. Aripo. Ndochofonerana mukoma kuti maigura anda kudini? Ando kuroorwa. Ari kuzi munofanira kunge muripo. Ari kuti handizi kuroorwa. Ana mukoma akandipindura kuti takatomboenda kodini? Kuroora. Akatotaura nemunyaya waainga anaye. Saka chandaitotoza kuti paakaenda kooroora aienda kooroora maiguru here ende akaroore kuri ende pepa rachona raakapuwa riripo here. Ngatidai nenda kuona panapa inini dzaita mbiri dzisi mbiri iri imwe zvashata ngedzinza. Uyu ngokwajama asi haasi kuroora mukunda wamaposa. Awo akamira akauya nenyaya yekuuraya mwana wamaposa ndiyo yakamirira. Akamirira magandanga ndiyo iri muno. Saka uyu unozinga aroore hake mukadzi wake ege ndo zvakutaura iva shamari enda uchakaonoona nemadziso. Because longa risina chiro chinova chiri mumusoro macho. Longa richino ngwede amuna nechiro. Pamwe mutori nechiro chimwe kana buwe chairo rinonga ndiri mumusoro macho. Kunofamba weri gwede. Ukazwa kuti kuri kuuraya vanhu woti hambai. Kutambo wa bhora hambai. Kuchechi chaiko endai kuchechi muombonamata mumbozwawo mashoko anotaurwa kuchechi. Baba imbaba ere. Baba ari apa. Baba. Mamusirimu pa last report. Mamurimu. Ngatidetserane tichibetserana tichienda. Anditi kana zvichinetsa zviya kana muchindichanisira hasha. Ini ndana basa nehasha dzenyu. Ndinomuisa pamwe danho rimwe riri pamberi. Bozi hasha dzenyu hadzindibetseri chinhu. Toda kuti tibetsere mukadzi ari kunetseka akaurayiwa. Waitotaura chiti hanzi mukaramba muchindidai ndichazoya kupisisa inini. Saka chenjerai kuti musoro mwenyu hamuna ere mweya uri kumufoseredza kuti hanzi usadini usabude uda kubetserwa. Mwapazwa ere? Ngatisaite business nenyaya yemunhu. Kuti munhu wafa kwauta business. Masodzi enyu munofanira kuziva kuti masodzi edu masodzi akadai atimbomurambidze masodzi enyu emini. Mombe
wakataura ega mufi akataura kuti ndoda mombe dzakadai. Ndiye wakafa, amusiri imwimwi. Ndiye uri kuchaja, amusiri imwimwi. Doro rutaurwa, ndiye iye uri kuchaja. Chenye imwimwe masodzi kuti mubike doro kuti wedu wakauraiwa yaya. Hino gamuchira takubikira doro kuti uya pachinwi pamba. Amweni enyu ndouya kuna baba imwimwi. Baba imwimwi wamune mukadzi uya. Mukadzi wakauraiwa nditi? Wanga ari mukadzi wenyu wenhaka, umakapuwa panhaka nditi? Saka paindiwa munganga pese musemboenda sei? I-contribution ipi yemakaisa ipapo? Munotizirei? Anobudawo zita rawo here? Hatina kutisa. Angari kwera? Uyu kutotanga utomuone panapa. Haana kutaurirwa zvaari kutaura. Uri kutaura pamberi pedare. Kuti haana kutaurirwa. Uri kutotemawo honge kuti awo akauraya mukadzi wawo. Awo wauyu. Zvokutoti uyo achatonakirwa ndiwo ngenyaya yawo. Saka awo ariyo awo ane mhosva yawo yekuti takauraya munhu. Abatsirei mazwa. Ane mhosva yekuti takauraya munhu. Uyu une yake yemereji tauraiwa yekuende koorora. Akanyambobatsirwa ngaakauraya iye anonga ari pamberi kutange kuende pane munhu uri kude koorora uyu ozoite purogiramu yekoorora. Awo akauraya munhu ari kuti tiri kude kuripa. Imi mana mambo munoti mubatsira kuti chini imimi murimo ivi wati ndode kuripa pamusoro. Ngatisauye techida kuti hanzi tikondrere dare. Mwapazwa? Nyaya yatakauya mwakauya mwechidaka here inyaya yemunhu wakafa kuti wakafa sei unoda kuripwa sei. Ndo chinhu chinoda kuti dini? Mumupe rumu inotaroorerwa mudare rimwe. Dare yatinoresa misusu. Wese wakudotoroorerwa mwana wake weya kuno kudaro. Handizopi munomboita palevel renyu. Isi tiri kutongeya ngozi iri kunawo. Ngozi yobva sei kwetiri ndiana doda imwimwe uya noti inini ndakauraiwa. Ndakatauraiwa ndirikuda mombe 6 nechinchini oye kuti zviro zvangu zvoona kupera. Hino makauraya kwamaposa anga atori anodawo masodzi ekucheme chini. Zviri pajekerere zvinondoizwa kumamisha kwese. Tapedza anoda kuti here kana kuti eya mwakatora rurumi neropa remunhu wekwedu mwashanda tisu. Mwachoshanda tisu kwemakore akadai. Hino isusu tinoda kuti mutione mashandiro aita hama yedu. Zvindowirwana kudai. Pakundova nekuti 300,000 pamusoro ndinoona sekudai nyaya ineyi shuwa kuurayirwe hama yako kunorwadza kana kuti zvozosvikawo pakuchajana kudai zviro zvakaoma. Ndaiona sekuti 18,000 yekuroora ka uyu ndiye uyu akazi hanzi nemufi ndiye munhu wangu inini onini andisati imbondipai mukana ndimbondipedze pendode kuenda. Onini imbondipai mukana ndimbopedze pendode kuenda. Chekutanga chendaikumbira tese takadai nedare nemwese mauya ndaikumbire kuti hazvikoni here kuti totedze zvinodiwa zvacho zvanditika zviri kutaurike maringe ngezvinoizwe protocol yekuripirana tisikatauri kuti ndianani handitika tochizouya ngema terms and conditions aripo ekuti uyu wakauraiwa ochoiswe mubusiness rekuti adini ashande zvondonga zvazo chairwe tinganga tachireketa kuti tode kuroorwa nokudai tozondonga tazozvipinzira hedu ino kwekwana kuti apa kuti wo business nekudai dai paidawo chakadai hazvingatibatsiri here. Mbuya mutaurai pamusoro imwimwi makagara kana michinase kutarisa pikicha chaichaiko mukatarisa mukomana uri apo nemadhodha ari apa ana esai munotoona musiyano wekuti uyu haere haioni mari yekukasike mwende korora kwamaposa asi aya ari kushanda ngebhizinesi yacho ari kutorya mukatotarisa misoro yone kana mamutsipa yakaita usiku kutorya
Pamsoro. Chero ukakorera kufema ukanyambodini mukadzi wako unoenda korora weka. Right, pamsoro. Nyaera Pamsoro. Unoziva kuti chini kaere? Zvinonakidza maningi kana ndiani wakafa wakazopira pamvura. Ndiani wako? Ndetaura. Mukomo. Akundore. Mukomo. Zvinonakidza maningi kuti mukoma wako afa. Unoda kuona mukadzi wacho wasiwepo kachidhenja. Ifuti. Youya nemvura manje. Yogwadamira iwewo manje. Yagwadamira iwe haina kana kugwadamira nani wese unende manesa wagwadamira iwe. Kutaura kuti iwewe zvinhu zvese zvaachange chiona matambudziko ese uchange chifesana nani? Newe. Example, simuka iwe mchere. Simuka. Mukadzi wa mchere ngasimuka mchere. Mukadzi wa mchere ungani? Achaite zvinhu zviri kupeya. Titaurire nyaya yemvura. Andi unopa mvura munhu wounozwa kuda kuti hanzi munhu ndiye unondichengeta. Ndizvo ya. Hino wakadiniwo pakashaikawo musharuka. Takazvichera mvura ngana atete nani hama dzacho. Twende kopa iye amuchera. Kuti ndiye munhu unokwanisa kundidini? Unondichengeta. Nezviro zvese zvinonga zvichiitikepo ndiye unoona chini? Ngezvake. Zvinotaurwa zvinotizarurira kuti tozadzisa. Asi ndachipa mcheri mvura pasasauya munondiuraya. Warumwa sei kundigana mcheri? Mondicheka mwopfuma dini. Woko. Hey, order. Tasvika chaipo chaitiri kwenda. Petiri kwenda. Awakauraya. Akauraya. Akashaisha kudaro ada kumira. Nekushaisha kwawo. Ndo zvari kuti tode kuripa takauraya. Anhu ainakirana aya aripo. What is waita ego asaita ne amwene. Okay, yo. Order. Hey, order. Right, mirandi padzokorere pataurai. Takaende nganga mbiri. Kwese kwaibvunzwa kuti taurai mwamuna wangu uri kuri. Ndaide kutaura aripo kuti taura iwe. Ndiwe unofana kushande mare kundidini? Yekuroora ndidi. Yekundiroora. Aya chigige chawo chekudini? Chekoni nani. Sanota akapuwa pati yawo yekuti ashande mare yekuripa ndidika. Uyo akasarora uchazouya opfuko arina kuroorwa. Chiendesa mare yangu awo aripe chini. Nyaya. Uyo watizopfukirwa kuti aunodini kundorona ndowaindata. Inonga yapati imweni inoti zvokuya kuti kwamambo kuti uyo anobvise mare waigara nemukadzi. Ari penyaya yekubhinya munhu. Noti zvakatobatsarirwa kuti taura uchazove kondora ana kuti avachazove kondora. Kwabatisei ponavo patui kutopa zvinhu zvezvifitawo but ingori simple. Order, ndikuzvizwa. Uyu zvataurwa apa kuti uyu utori mumasodzi oti mukadzi wako wakafa. Wainakirwa nemukadzi wasina kuorora. Apo. Ndenda kuzoti bhinya rakabhinya munhu umwe ere kana mwana wako akabhinywa mudza. Pakabhinyiwa anhu atatu. Mwana auyu. Amurikuwana ndosa uyo asikudiwa kuti paground echijengwa jengwa umwe mwayi. Ayanofanira kutotaura nauyu ekwajamwa uyotaura nauyu zvakanaka ndiye munhu yani waigara naye wewenika uya tishandire pamwe yakashaishire hama yawo. Hey, order. Totifambisa nyaya. Mambuya. Pano nechekutaura.
Ndinotaura iwo toya pana. Pamusoro wetahaya. Isusu kutape tiri kuti hai. Repajiyamwa kunyati kwaingoti kwaive mukadzi wake uyo iyena ngaaripe isusu zitatoziya ngerepajiyamwa epajiyamwa uyai murore mwapedza kuroora touya muno mudare mambo waye zvetainga tichida kuita zviya zviya zvakatiperera saka taakuchisimudzire nyaya yekuende kuseri kwakwaona yaakazofambira ndiyo nyaya yatakuti tichiiswa mudare muno kuti tichiiswa nokubva mukeseri ambotange kuuya kumhatso kwedu epajiyamwa toizoya muno toizoti mambo waye zvetaida zviya zvakapera saka ngatichisimudzire nyaya iyi tichizoenda apa nyaya yamufa tichizotaura kuti kuna mambo waye akitoye kushaisha muromo unozi kuna chomo namashaishe namanasi varume sori kureketa akusi kumukoseredza muri kuzoonawo ere imwimwi kuti mukati mwemwana imimi epajiyamwa mwaziya kuti mune misoro mitatu yakafa handizvo misoro mitatu yacho miri yacho ngeemweni mudzinza handizvo ari ana akewo handizvo mwadi pamusoro mwadini imwimwi kuti mumuripira ana ake atore mari aende korora mukadzi wake ana ake omuripirei atore mari yacho aende korora mukadzi wake imwe muchiona kufamba nekasirei ndinotenda kwakupindura amen right tiri kutoda vamhaya ndipindure tiri kutoda kutomuripira asi pakuripa kwengozi idzi dzakangoti dzakabatana pamwepo handitika zvakazi tangai kuripe mutorwa mozouye kuripira aya asi tiri kutoda kutodini kutoripa kwacho isisu tiri kuti mwauya kudaro roswi chiripirai mwa ana ake atore mari aone korora mukadzi muchiona kupedza imwe mukagara nazvo mwadini zvinoita mutono mugara kwamai asikatongoresi chandiri kuona apa ka ndechekuti ava vanyaya yekuripa haasi kuramba handiti number 1 haana kumboramba nyaya yekuripa handiti ka newake uchizonetsana newake asi anhu arikutanga kuda kuya koripiwa kuda kuripiwa hapana chakadaro pamusoro mwechiti hakuna chakadaro ndoda kuya kubvunza mubvunzo 1 ekwamaposa aizoenda kun'anga sei mwechiti hakuna chakadaro aizoenda kun'anga sei neanhu ekwajiyamwa kwakundoamba nosimuka kuenda kun'anga kwauzi hanzi mosimudzirwa uzi ningi simuka ningi simuka ningi simuka pamusoro ndikutaura inini ndeitaura maba itaura kuna unotaura mwini saka zvimweni zvacho kairi nokwanisa kana kuti hanzi ndomuti budai muno kana ndomuti next court apa tomu next court kana kumuisa kuna mambo umweni because pane zvemuri kuona pamweni mwa mweiti hanzi wakakurira muno mutakaswera tese kana tichiita zveshe tese ndosaka mwinidai motaurirwa zvinhu zvetiri kufambira zvacho zviri kutaurwa kuti tinoda kutanga taripa tozouya kuroora tauya kuroora touya futi yekuti hanzi wakashandisa hama dzedu wakashandisa hama yedu kuita mabhizinesi inofarira anhu anobetsereka zvimweni zvacho munofanira kuuya muchikumbira maadvice kuti zvakadai zvitodini musandozviita muri kumhatso kwenyu zvimweni zvacho munozopinda mumweni mwakashata ndoda kuuya akomana ndokumbirawo macharges amweni ekuti inini ndisazosungwa bakuri kumusoro ndidaidziro Mr. Chikomana ngakate foni ndokumbirisawo kune macharges amweni asingaiti kuti hanzi kana iri social media iri kutaurwa kudaro kuti hanzi ndiri kutaura macharges akadaro inotsverudza ndobatsverudza macharges akadaro nditaure ndiani wakambororwa 18,000 15,000 mamazuva etirani
kwakuti hanzi tiri kuda hedu kuti hanzi maurayire wakaita hama yedu imwombe nganai 45 ne250,000 45 mombe yemunomu 400 bayani 45 kakuleta kuti nokuda mari ini ndofarira matondero ndinoita ndiri munomuka ndo anofanira kunge ari ekwamambo Mutasa, mambo Chikukwa, mambo Saurombe, mambo Ndima, mambo Ngungonyana, mambo Anani, madzimambo ese ari muZimbabwe munomu. Tine mutemo wetinonga tichitaurirana kuti mutemo uyu unogurwa zvakadai. Unonga wakatobva pane inozi Traditional Leaders Act. Pamusoro kune Traditional Leaders Act. Next court ndikuda kuuya neTraditional Leaders Act ka iri mushona umwe naumwe teimupa akaprindiwa umwe naumwe echierenga kuti hanzi mitemo zvakamira sei, mitemo zvinodini, chapter ningi inoti chakadai, chapter ningi inoti chakadai, kuti mangwani muzoziya. Kuna amweni anopara asingazivi kuti ari kupara eitopara paruzika. Just imagine mombe 45 inobudise 18,000 chimomira mombe idzodzo munoziva here ndikazika kuti hanzi mambo Ngorima akatonga mombe dzakadai dzekudai yei ndinoswera pamwe ndakudaidzwa kuti uya unono kuZBC ndotogara kuti hanzi urudini kana iyo notichikachi inotondidaidza kuti hanzi ndo matongero acho. Kuna amweni anhu ari mberi anoziva mitemo pamunotodarika isu wacho. Saka ngatiziye machaji edu, tingachaja ya tichiti hanzi pamwe ana dona ya mare iripo anayo mare yawo yekushanja kwaakaita ya, asi machaji acho ngatiziye machaji bo tiri kubuda pamedia. Umweni munhu uchazouraya munhu, chaji iyoyo mwataura iyoyo ndiyo ichazochajwa ipo. Tanga tina Major Street nezuro echitaure nyaya yemachaji kuti mufi ndiyo unochaja 1,000 wemwombe. Kutaura kuti ndoda nemapuwa akaora kana kuti chiini mufi mweya haiwa munhu unorarama. Ndokuti pamare maichaja iya kana zvese zvemwaita zviya marwadzo enyu masodzi enyu ndimweya munotaura masodzi enyu, but taurai masodzi ari reasonable. 1 ndouya ndoti mufi zvitaura achikumura mufi ndiye unotaura sezvaakataura ndiri kuda mombe 6 nechini nepongo neharinganai pakandozwi nedoro. Mufi ndiye unochaja ndiye unochaja. Isusu tingazochaja hedu but ngatiziye futi he machajire tiri kuita kuti kune mutemo uri pamberi pedu. Kune nozi human rights ngeze tanzwa zvese zvakatatauridzwa zvese asi zvenditautaura ndezvekuti vanhu ava vakabvisa mari yemombe iyoyo hawadzoki, dzinoshaya inonge yatopera havachadzoki. Saka chaanofanira kutotanga vaita misodzi yavafanira varerukirwa havazombodzoki futi, ende hapana kushata. Misodzi zvinotozikanwa kuti atofanira kutozwi atoageza kutotema zvinotozikanwa. Havazodzoka vatanga bhadhara pamusoro kana munhu wechinga akafa nditi masodzi ndo ataurwa apa anotanga kubviswa masodzi, abviswa masodzi then doro taakutanga kuita chini doro. Isu ngatisaite wangano amweni anonga atumwa kana kutaura zvimweni kuita opposite zvinhu zvavo zviri straight. Ndokumbirawo kuti mutitarisirewo nyaya yekwamutambara yaakauya chiripa muno mutitaurire kuti zvavo zvakamira sei itori muoni makomo Colin tikasikire izvozvo. Tiri papo mambo, pane pemanga muchitaura muchiti according to the Traditional Leadership Act anditi tine nyaya dzinoenda kwaMajor Street, tine nyaya dzinouya kwamambo. Nyaya yengozi kana yekuripwa kwengozi haiendi kwaMajor Street. Major Street anokuti dzokai kunani? Kuna mambo. Ndawa zvina mambo zvine chivanhu mukati. Major Street ndoye chirungu, ndiye anokunyorera maintenance, ndiye anokuitira yanzi chi peace order. Kwete kuti moya mambo oti mambo ndipewo ka peace order ini nachikumura atisi kuwirirana. Saka nyaya yengozi pamuri kutaura pekuti mombe 40 kanti mombe 45
to be honest with you chief ndaida kuti titongobuda apa tichatombotaura nyaya yekuti chititaurei kuti mombe 45 makadziwana kupi nanda kutoda kuenda neinformation yakazara mombe 45 dzirikutaurwa idzika akutororeki 45 inyaya yenyika kana zvichiita wasvika nyaya yenyika kana zvichiita katokwanisa kuita next court toita next court because 40 mombe 45 mombe the same person wakapinywawo umweni wopachidoko chidoko ndo toshanda nayo kusumuka chidoko ochokandirwa kwampumpumpu river iyo erenga kuti wakaripirwa kuti china chidoko uri pari akatoripirwa nachidoko wabuda simuka werenge yekwachidoko right imuripo kuna vakagonzo ndiri kwamutambara vakauya chitoripawo kwana chidoko yani mushupike yani vanozi mari yetsoka $100 mukono womombe umwe mombe 12 pamombe 12 imwe chete paishe ngorima imwe chete paishe mutambara doro madhiramu 2 pamuriwo mbudzi 2 mapongo ndo muripo wakaitawo kwagonzo doro pane madhiramu 2 uyo wakaurawo kwamutambara uchokandoke kwambumbumbi masodzi awo ke masodzi aripo madzananga akabvisawo mashure madzananga akabvisa akamboende zvemasodzi abvisa michana ati 700 akatovarikira saka ndo maripiro akaitawo amweni ngo akaitawo amweni asi isisu tisiri kusiye pekuti chini muri kuti hama yenyu yakadini yakashandiswawo tinopa allowance iyoyo kune vanhu ava kuti vazviziye kuti chini hama yevaishanda mwaishandise munhu unode kumbondongo kuhorawo handiti ka mari kichwe hatimbopakanganwe baba uye kwenda kubvisa zviro zvacho zviro zvazvo zvichada kubviswa inondobuda anotofana kutozviita ende anotozviita asi natsai kundovajekesera kuti ari kuti tode kuripa mambongorima woye anhu oti tichini kuripa kunochizwinya anhu woye imwi mwari munomu kuti tode kuripira aya awati takauraya munhu wenyu atouya atoti urudo kutouraya mweni munhuwo hapadi kuomese munhu iyeye arikuda kutourayawo saka kuti asati aurayawo todini nekuti mimwe wacho makapedzera mozvi togona kudzokorora iwo ndizvo here tinoda kuprotecta zviro zvozvese saka ngatitibatanei tiumbe chinhu wani ndimboendawo kumburirwa maposa right ana maposa zvingarwadza here lesei toti ngatiti zviri kutaure dare kuti tobvise iyerora zvataurwa handitika todzoke kumashoko ari kutaura baba ariyo ekuti anhu aya akatanga aite zvekuriparipa izvi zvimweni zvese aazozvidini aazozvibatikiri toti zvabviswa zvaanarora zvokuti zvasilashwa kuti mambo we tazvidini tazvizwa tochiti mhuri yekwadoda chekutanga towirirana mutengo wemainyi wemasodzi mhuri yekwamaposa mopuwe chinyi masodzi enyu anditika chechipiri ngatichienda timbobate mufu wedu uyaniyo tione kugobore zviya zviyani zvakazwi zvidini zviri kushanda zviri kuexista zviyani anditika zvobviswa zvaizwa ana jama get prepared kuchiuye kudini kuchiripa zvingashata here zvingadaroko zvirimugwara kana atanga kudaro kudini atanga kuroora atapedza kuroora kubvisa masodzi tochizopinde tochizohe muno mutoti mambo waye anhu aya vapedza takuchipinda nyaya yakasatendeze pano mazuva ano anhu akauraya nemunhu akaroora munhu akaroora nemunhu wakauraya akasiyana iyo chausatira hasha ndapota kuita ini hasha mudare mwangu kaurunetsana nini pana liyo jeho wakatomborambira baba ake kuti kwazwai akana hapana munhu wakamboura baba angu atomborina kudaro chidini sukura mangwani iyocho ndiyo chipenga surudo utodini kutoripirwa baba ake tomusiya makadaro hakusi kunyepa pimba kwandikutaura ndiyo jeho kana techiite nyaya yemunhu wakafa ka haina kwayo ndouya futi yepamweni pamusoro ndapota musakontrol dare hamuzivi chiri kutaura chiri pamberi penyu kana muri zvakadini
Amuzivi chiri kutaura chiri pamberi penyu. Munouya sei muchive muchiembera pamberi pangu ini? Munouya kuembera pamberi pangu, muri kuemberani? Amwe mashoko anokaibuda mukanwa mwangu here ateererei. Musaita zvekupikisana nawo. Mukapisikana nawo ka hama yenyu yakataura ikati mukaramba ichindondibudisa muchinodai muchandoramba ndichadini? Zvazi ndichadini? Ndokubvunza ndichadini? Saka tiri mapenzi tikutaura zvekutaura panapa. Tikutaura kuti hanzi eya kuroorana kwenyuka here. Ngatitange taita kuti masodzi yenyu, tati masodzi toenda tobvisa chiro chiya. Tabvisa chiro chiya, then touya tozoroora. Zvatopera uyu ndiye unoziya zvimwe zvese. Uyu ndiye uchaenda kugara pasi naanhu amweni ake arine. Kuti hanzi ndibetsereiwo kuti nyaya yenyu idini ifambe. Ndibetsereiwo ana mukoma kana ana munin'ina. Then wobetserwa nditi wobetserwa. Then uya udini? Asi kana kuramba. Imu murutaurwa in a good direction kuti fambai mwakadai, fambai mwakadai, fambai mwakadai. Kana zvichinetsa ndomisa kuna mambo umweni. Bose munamusinga pane zvendikutoona. Ndombomuendesa kuna Asaurombe. Chiri kuitika mambo ndechekuti tikada kuti tiite zveku anhu kachiuya ane mainterest awo wazwa ere cameraman. Anhu anoita kuuya ane mainterest awo anonga akaronga ari kumhatso kwawo. Kuronga uri kumhatso kwako akubetsere chinhu. Chinhu ini notonga chinhu chiri justice, chinhu chiri straight. Kana ukandimaka kana ukadini kaere unondimaka. Wandimaka kudaro kaere ndiyo uchandimaka. But ndoda zvinhu zviri chini. Tikatotarisa wakatokumbira kuna St. Nimrod kutombomira chechi kuti watomboita zvekufamba. Woita zvekufamba makuti kana wakadai hazvisizvo ngati ngaambotanga ambodai first. Because hazvisi nyore kuti wechitendero chechipostori handitika anongobuda kwauti right taakutofamba kuchichitoenda haangofambi. Anotokumbira opiwa time yekufamba. Ndaida kuti ndibvunzewo mutapi Nyamufa paakafa wakabvunza here maererano nekuroorwa kana kuti zvakazotaurwa pamberi zvikataurwa kuzi hanzi uyu ndiye wakadai? Nyamufa wakataura here mari yake kuroorwa? Ana. Wakataura ndoda kuti mundiripire kune hama dzangu mombe 6. Mwandiripira mombe 6 kuuraya kwendakaizwa. Mwapedza hama dzangu mondichaja masodzi. Mwandichaja masodzi angu ndimunoziya muri kubanze ini ndakadini? Ndakafa. Ko uyu anzi chiko uyu arapa uyu. Uyu urapa uyu wakabatwa neyake yekuti hanzi iwewe ndandakapiwa iwewe semurume wangu wenhaka wakapiwa mvura. Mukadzi wanga akambororwa ndi mukoma wake. Kwakupiwa mvura ndio ichitaurwa manje kuti iwewe uyu urapa unozananiyo? Taurai. Taurai ngabetsera namweni kana taurai. Ngashande. Shanda taurai uende ubvisa mari chini. Kwa maposa. Taurai chimbotaurawo. Mari yacho mamboka zvekuti panguva ineyi sada kusungira anhu asi wainakirwa. Aiwa ndaida izwa mukoma. Wakambofambira here mukadzi wako kubva wakazwa kuti mukadzi wako waurayiwa watsvira mhatso? Handina baba. Wo. Wanga usiripo here? Ndakaenda ndekubasa inini ka. Ndati wanga usiripo here? Dei racho narasha. Wozi mukadzi wako ndotaura newe? Dei racho rakashayika inini ndakati inini ka kwakutoenda saka kamitaura kuone kubasa inini kuende kubasa ndozotouya wamangwani zvotozi uyu monimika uyu uri apa wekahe mungatode kumunhu unondotsvaga hake $15 unondotsvaga hake $20 160 1000 handizivi maonero anoita mari nekuti haana kuuraya munhu oenda unoite zviro zvake zvinopresenda iye. Imi magodzikodzo ariyo mwafunga kubatsira uyu mwakaziye chibhinya iyi chamwakaberekewa kashaisha ndokuti hamusitori mumwe mwakadini mwakazviita handiti here mogona kumubatsirawo nedhora sendi uyu yanyaya yekuroorana pano tiri kuita nyaya yengozi mudare ramambo ngorima hatisi kuzosiye ngozi ndiyo iri kuchema kude kuripwa
taripa wakafa tozoita zvokuroorana izvozvo kana hwati kana kutengerana chingwa tinomukukwadzai ukama hwenyu izvi. Pamusoro ngozi iri kuchema kuda kuripwa kwati kuroorwa yutanzi mozondiroora ndo zvakataurwa. Ndapota musabatanidze zviro muri mudare muno mukaere zvinhu zvenyu zviri kunyorwa apa zviri pasocial media. Kundouya futi kuti hanzi taakuda kuti hanzi auya atiroorere. Todaidza apa mwakadini itai zviro zvenyu. Muri pazwa azvikuzanzi zviro zvenyu azviizwi. Ndapota muriziya iyani yatobeka tumeka muto uyo ani wakatorwa imweni zimare rimweni risingamboiti apa paya apa. Shuwa kuri kusungwa amweni madzimambo aifana kusungwa amweni asi atichazvitauri. Kune machajisi etinogumira semadzimambo. Mwazwazve maita basa musada kutisungisa. Mambo maonere ndiri kuita nyaya iyika ekwamaposa aya anofana kuti asaomese masoro awo kuti nyaya ifambe zvakanaka. Akapfawise masoro awo kazviro zvinofamba zvakanaka. Chero kuisa kuna mambo amweni tondoataurira kuti mambo imwe aya arikuda kuripira aya zvii zvinodiwa kuti aone kuripirana. Munhu watonga atotaura. Ndiani une mwana wakarorwa? Ndiani une mwana wakarorwa? Mbuya mune mwana mwana wakarorwa? Ndinaye. Mwana ne mwana wakarorwa ere? Mwana wakarorwa ndisema mari. Iko kwawo kwacho. Tiri kuda munhu ne mwana wakarorwa. Iwo. Ndinaye mwana wakarorwa. Mari yakatobvisirwa. Mukwasha angobvisa 4000 ndikatopa nemuchato zvikatovharana. Okay. Umweni wohe. Mari 4000. Achi okay. 4000. Yes. Alisunye baba. Anozviziva. Nezi arikutaurwa. Akapuhwa $400 naye mwana wangu uri ari kutowirirana hawo ikona. Asi haisati yapera. Itokwadi zvendokutaura. Anotozviziva. Aiwa ipo pavo pacho iona. Yo talent wakarorwa. Pano mwana zvekutaura. Mutaura zvishanu. Pamusoro izvo vane ndiri kuona ka. Pamusoro izvo ekwamaposta ka. Vane confusion ndapaona. Ndaikupe kwamaposta ka. Imi makachadza nditika. Pane nyaya yekuti ngatitange tawirirane kumba nditika ndapazwa nditika no problem. Chakakosha ngechekuti ana baba awo vaine mari kudini yekuripa. Imwe baba imwimwe mwega pashi mashumirira nditi nasibata zvakanaka. Nhasi kana kusukira mangwana kana kudini kana $20 chaiyo munokora kumaposa kubuda kwenyu muri mwega imwimwe zvisineni awo imwimwe musamira kudini uye kuripa ino amaposa musharuka tasai unono maposa usatora interest yemari maningi yeroora zvinonga mune point yekuti mukaroorerwa because akakomplaina ngawo anditi mwarorwa mwane mari kuroora manje imwimwe mwegino wadambudziko riya manje mirai ndaikumbira kuti muashire zviripo imi mukana $20 yenyu kana chiini kobuda uko ngopisa mari yenyu mwega atibviswa zviri zvenyu mwega imwimwe takamira nyaya yekudini yekwekuripa ino uyu unonga ichitaura kuti tine mwana wenyu right uri pamariza wakamboya eri kuti tine mwana weduyo mwana wenyu mukoma anga akambobvisa here wakapiwa kapu izvozvo manje ka mavhiri autozivi chako basi kutotaka basi kutopinda mumhatso ndaida kumbatsirwa padokuduku mwana uyu wanga achitori muduku zviri zvakangoitikawo kuti matambudziko akanga zouya asi mwana muduku duku kwazvo anga atori mai guru ake almost mai vake
saka ndangoite kuti mumweni bvunzo kuti ndingati ungaipindura kana kuti wanga ari mubedroom waiziva zvaitoranimuka here nyara rai kapo aina kuwa imweimwe akatoona kuti ndikapa uyu unonetsa so akatoona kuti uyu akapa asikanetsi asi munobatsira masesasi aende pari masesasi dzara yapa ndozvokutoti time ipera hapana chinhu chiri kufamba hamudi kuripirana pa chekuripa kwacho ndichide kuedze kusunhurawo kwamaposa kuti asunhurire kuti awo akauraya wekwamaposa agone kuripa kuti ngozi ibve pakuaurayawo nekuti iwo haasiriwo akadini kuti akashaishe kuzviita ngemutoo usiwo anoripitahe ndo yanga iri poindi yangu imwe muri kuzwa here chinhu chetataura indoda kuya ndodzoka pamwe anhu ekwamaposa musatendedze masoro chinhu chetakafambira kaere kuti hanzi munhu wakafa sei nemaripirwo aanoda kuti aizwe hatina kufambira kuti hanzi haana urorwa here ndii mwakutaura mwakatotaura here paipai isu ngaifambira izvozvo zvinhu zviri pagiraundi kana mwakuda zvekuti hanzi kuroranaka mozozviita after tamboripira munhu uyu kana mwechida hambaita mumutsa munosimuka izvezvi momubvunza kuti dotanga kuroorwa here kana kuripwa mwaikorera sei imimi kuti kuteera mari yacho yekuroorwa kwake achiri mupenyu amuna kana mubvira mwamboiteera ma musabvunze mutsoro handizvidi kuvhunzirwa mutsoro amuna kana wanhasi baba imwe musashaishira amweni anhu masoro avo takana apendi mwataura mambo yakakosha yekuti musa iyena wakafa wacho kuti unoda kutanga kuripwa here kana kuti kuroorwa because kairi ngatisaite bhizinesi nemunhu wakafa iye utorarama unokoenda kurya mari yacho botomuziya amweni inu ameno anhu panoone tipetu yekuti anotaura kana zvichiita mobuda kubanze nomupapurisa then mopetuka futi kun'anga muna musina kuperera pandau cheredza kumashure kukoti yekutanga aya akaramboti atazinga atende kuti rimabhinya saka ndandikuona sekuti dai kuti akufamba nenyaya yawo yekoripirwa nokuti akatoti aya mabhinya pa ndinyepa irepo papo akati aya mabhinya ataziyi kukoti yekumashure handizvopere zvona saka aya adini kuya echiripe nyaya yawo yosiya yemwe akataura kuti hataziyi saka ngati tiri mabhinya akati tiri mabhinya nochizosiyana pamberi handizvopere takuchitaurawo yekumashure koti matangire yakaita acho nokuti azotenda kuti muzofamba nawo inyaya yekuti mwakati aya mabhinya ngatendoti mabhinya zvakataurika ndouya futi yeka ndotaura pane iwe utaurani zvenyu zvekundoti motozi hanzi ndiwe wasara pana wakuseya muto ka woseya muto usingaendesi muto wendoti muto wakabhadharwa usina kana kubhadharwa ka weindotsenga zvinhu zveusingazivi zvakabhepika uri zvava zvikuru zvakunetsa uri zviona amweni esanga ari kweri poita zviro zvako izvozvo chii chakaita kuti upuwe kapu chakakora kupuwa amweni ngei amweni kapu wakapuwa kupuwa kapu kana kuti wakaita kupinda kubva mukapmoniwa wakaita yekuba kupinda mbuya yanga ane makore makaneka aka ane makore makani iye wachongana makore mangani ungari mudoko ndakatosvikapo ndikatoshamisika mbuya yanga atoshaika ndotimozetotaura kuti mbuya akashaika takatoaringa kwakuende kosvika atori neuyu kwaendiye murume wangu kari karodoko tipeitizo baba emashoko wanga une makore makani pakapuwa kapu iwo taura serious ndakani ne 70 wane mangani zvezvi hey order izvo zvendani 38 wane 38 ukabarwa rini 1987
akana kufundira bayanani mbuya tibeitizo mashoko emwendo tibei mashoko emwendo taure ndanga ndiri kuti pamusoro pemutape mashoko ese mutaura akajeka akachena hapana chakashata maningi asi pane mashoko makuru ari kutaurika apa tinenge tiri ngongoti potseku kuri unasoupazwa dai taipabata teshe pari kuti mupfupa ari kuti tangai mwawirirana nehama dzangu dai taibata ipona apapo apa ndinoti tinofamba tiri mugwara rakanaka ngoti hatisi tiri kutaura paizvo iye ndiye wakataura kana tikabvunze iro prisa takafamba naro kana ana jemu acho wakataura akati tangai mwawirirana nechii nehama dzangu mashoko akataurika ndipo kugadzirisana kuwirirana kwacho kwetiri kudini right zvataurwa babaka pari kunzi torati tinatse kubata pekutanga nditika mondiripira mombe dzangu nhanhatu handitika mowirirana nehanda dzangu zvemakuchichidayo zvemasodzi mowirirana amasodzi mowirirana mwakamboitawo nyaya kana dzimweni here amaposa dzekutoti hanhu ari kuripisana kana kumbozwawo nyaya dzevamwe vanhu anonga ichiripirana ndinofara maningi kuuya mudare kwakanaka maningi kundozwawo kana amweni ariripirana amweni ariripirana amweni ariripirana wai ndiri kudaro here pane amwe macharges amweni asingaiti ekuti nyangwe madzimambo amweni akuzwa kana kuti masenators amweni akuzwa kana akuru emadzimambo amweni akuzwa anonga akutoti mambongorima ndiwo macharges aari kupa tinotoenda nekumatrainings ekutaurirwa kuti hanzi unosvikira pakadai hausviki unosvikira pakadai hausviki makwazwa kana zvichinetsa kaire munobuda then toona next court nyaya yenyu inonga isati yanasa kuibva ndomudaidzira madzimambo ndomudaidzira 3 madzimambo panapa ambomutongera kana musingabhelieve kana zvinonga ndichitaura ndomudaidzira madzimambo 3 anouya chairman umwe wekutanga namweni nasenator ndowadaidza panapa muda kuti anhu ekwamakosho ndakazodaidzira madzimambo amweni echiborera ari apa reason uriziya baba makatiita ngatibetserane nyaya ipera akumana apa kwauda kutoguro ya ndakuya futi kwamaposa kuno ndinewe ndakambowitnessa yairipwa kumaarea kweduko tikashisha yekuida mari kuikara straight ndinopera yaitese kwamaposa acho ndiyo mari yekudini yekuripa ndakazvionera madziso angu ndine kwamaposa ashari kwamaposa ari 1 2 3 4 tine 1 musharukwa uri stingi stiri pa4 wendatoona tikada ustingi mangwana usuziwa chibudapo you never know kuti mangwani kunei uchiri pamhosva idzi akadaenda matenda apo tamaona kune inozi tira mwana adoko masodzi kuna inozi matenda ndohave kuna inozi masodzi pamafiga rimataura 200 something thousand iro rakareba muzimbabwe maybe kune dzimwe nyika noti muzimbabwe mambo vari kutsanangura zvakanaka kuti mwaona kuti kwangu uno unoenda kune mumwe mambo unotendera 200 something muri kudayacho muri kutaisa side rekuti doda wanga nemari mambo wajekesa kuti masodzi anobvisa pozi rurimi neropa zvashara zvinoripwa then obva varipwa aya mufu obva vataura chinyi akaome masoro muwani ndatomuona ndioneswa inini akatoome masoro ndioneswa ndazwa madzibaba manoa hepfuma yacho kamusamba nekugara hepashi musenyamufa kuti toita sepfuma iyoyo inomutaira futi mese kwadze mumwani tine nyaya futi yeanhu akatsva nenyaya yepfuma yekuzi hanzi aripirwa kwakurya mari iya ndiana rambo ana rambo akaenda korya mombe dzaanzi aripiwa dzese akapera kufa azhinji acho ese
anarambo yeumu monini munozimwe Mabiriro. Nyamusundu. Inauya ni mujekenshini muzioni. Saka nyaya dzimweni ngatitete chiona. Anogara kusimudza simudza maoko ane pamaposa. Mufunga pane Sekuru mune chekutaura ere? Ini chokutaura kuti hayi awo anadhiyamu awo ngaripe ini zvese zvekuti ava vanode zvekuti atange kuroora zvinozotera zvokuroora zvo ari pawo. Mwazvataura sekuru ere? Maikorera ngei kumbotera achikurarama kuti hanzi imwe hamuna kupedza kuroora. Ngatimbotanga nyaya kuti hama yenyu yakafa nekurwadziwa. Ngatisandotarisa kuti munhu wenyu wanga akaroorwa wainakirwa. Ngatimbotanga nenyaya yekuti mwana wakafa. Then tapedza kudaro panoti apedza kuripa. Handiti apedza kuripa nemapongo awo zvese aita. Takuchigara pasi kuti eya mwaripa apambo. Pano pane mupurisa wamambo. Apambo mwaripa tazviona. Asi manga musina kupedza kuroora. Muri kuya rini kuuya kuroora? Isitoti sisiripo isu. Ngapazwa ere? Imwe kwamaposha. Pane zvese musoro yanhu yapera musoro akutiitira ndxondo. Ngendaa yekureketa kana chiti paitizwe remwafunga apapa. Pemuri panapa zvongafanika isu kuti kutomushaishira. Mazwa kuti judgment aisiyo. Ndo chikuru chokutanga ichocho. Imo muramba muri apapo ere? Mashoko enyu aibva ino kuti achazwa. Mambo atichazivi kuti hai dare renyu rinoti chii. Avo vaifana kureketa. Tauraitizwe baba maposa awo. Ndiye maposa era. Ayimbotaurawo. Abereki. Imusharuka. Ndinotora chimweni chinhu. Ngatisaite zvekuti hanzi amweni anhu tinobhoila musoro nenyaya yezvinhu zvindori pachena. Mazwa tindora anhu akafanana. Mazwa ere? Tikaita zvinhu zvekuti hanzi tinonga takabva kumhatso takataurirana kuti pakadai painodai, pakadai painodai, pakadai painodai, pakadai painodai. Mwechirwadza musoro dzedu nyaya yezvinhu zvakadai ka anhu mwechida kuripa ka. Zvakanaka nomuti bude kubanze moita next court anakana basa nazvo. Ndimururwadziwa. Kutanga mbomirai. Mufinge watanga kuya kutaura zvinhu zvaari kuzwa kuda. Zvaari kuzwa kudini? Muramba kanyarara. Zvaari kuzwa kuda mutora ndega nabasa kana upenga. Zvaari kuzwa kuda. Echizwa kuda kudaruka. Imimi mochizozanzi imimi. Ndimi muchazonga mwechitaura masodzi enyu zvinhu zvakamurwadza. Mwakutanga kuti hanzi tanga kuti pamasodzi. Kuroora ngozotipa masodzi. Ndio ane mabhiki acho. Apa mupi kuchema uri kupate wakauraiwa. Kode ngoro wakauraiwa zvinotangiwa kuzi hanzi iwe hauna kuonini anhu ari kurarama. Amwe muchachawa nezvidhoma zviro zvinhu. Ari kuvharira anhu ari kuda kuripa kuti asari. Atimbozwa baba. Mutape tapazo. Kutovharira munhu kuda kuripa vana tomuri. Uye tinoteerera zvisinga muchitaura. Kuti hatina simba. Saka ndati inini kuna Changamire kana kwenda kuna mambo mwenye tatenda uye tazwa zvimataura. Hatina kupikisa kubvira pamwatanga kutaura nyaya yenyu. Hino inini ndinoti kwemuri kana kune dare tazwa taakwenda koite amendment yemari yakanyorwapo yekuripa iyai. Taakwenda koita amendment mari iyoyo kuti amendment yacho kuripa amendment imweni ngekukwira imwe amendment ngekudzika. Saka yedu isisi amendment yedu isisi yayekudzika. From what we wrote there. Right. Ndio chokutanga icho. Zidana babu. Zidarangu. Thomas Tumbarara. Chimbarara. Right. Saka uye ndoenda pechipiri. Izvi taizondoya hedu kana next court yaya kana kuti zvandokwanisika togona kutume munhu
neamendment yetataura munotouya mutori imimi wacho mwese mwakaperera mukadai kana mwafunga kuti muende modzoka ndinoonesana because chinhu 1 chekutanga mufi wakati hanzi ndiripirei chinhu chekutanga amutangiba kuti hanzi imwe vanhu ari kuzwa mutanga imwimwi kuti tipe mari yakadai plus mufi mari yake iyona iyo yekuzi hanzi kuroorwa kana zvimweni unomuswa amuswa unotaura emeni kuti mari yangu inini yendaripiswa yendaripirwa ndite zvakadai ari murume zveni unoti nditsvagirei mukadzi kari kazhinji kacho nditsvagirei mukadzi matitsvagira mukadzi momupa nhingi ndiye achange achigara nechini nemukadzi ana acho achange achibarwa imona achange ari anaani ndipindurei baba anyamufa munhu echiritwa nguva yega yega wese ndiwe ngatinofarira kundoti mari ichabuda pamusoro ngatisafarira kuti mari ichabudepo yekuripa iyonayo ichange ichishewa namuvanhu nyamufa uchamuswa wotaurwa zvekuita amutozii pamweni uchati ndirorerei kana kuti ndirorerei mukadzi wacho ndinoda nani iexample handisi kuti ndikudai apai anani ipai anani ipai amaposa ngozi mukadzi wacho newenyu zviro zvimwe zveitodini saka ndangada kudopesera hangu baba apa nda chaiti kuembera kweduka ere kwakuda kuzonetsa saka tinokwanisa kuti kana musina kugutsikana munouya next court then topesa nyaya yanyu next court because tiri kuona pane zvimwe zvinonga zvichinetsa tiri kuona tiri kuzviziva yakanyora zvinhu zvavo zvaakanyora but ati tiri kuuya nechinyorwa takati